SARURA kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSARURA kids. Vanombuya aiwa vanofarira ngano. Nhasi ndoda kumbokuudzaiwo ngano yekubatwa kwaShumba. Makare kare muraini ramambo Jokonya maive nevanhu vaive vakapfuma chaizvo, vaine zvipfuyo zvakawanda, asi pane mhuri imwe chete yakanga ine zvipfuyo zvakazowandisisa. Mhuri iyi yainzi mhuri yekwaTigere. Mhuri yekwaTigere vaive nemombe, vaive nembudzi, vaive nehwai, vaive nenguruve, vaive nezvipfuyo zvakazowandisisa zvokuti vaifara chaizvo nezvipfuyo zvavo. Nokudaro chero zuva roga roga madeko, apo vanenge vachitenhera mombe dzavo mudanga kuti dzichirara, vaiverenga zvipfuyo zvavo. Kuseni koga koga voverenga zvakare zvipfuyo zvavo zvichibuda kuenda kumafuro. Asi chinhu chakashamisa mhuri yekwaTigere chimwe chete, vaiona kuti kamwe chete pasvondo vaiwanikidza zvipfuyo zvavo zvisina kunyatsoerekana, zvakashota nechipfuyo chimwe chete kwete zviiri. Vaiti kana voverenga kubuda kuenda kunze kudzinofura, vona ko tiri kushayiwa kana kuti mombe imwe chete, kana kuti mbudzi imwe chete, kana kuti hwai imwe chete, kana kuti nguruve imwe chete. Ushe kuti ko ndiani chaizvo ari kumboba zvinhu zvedu zvimusika dzedidzi. Nokudaro nerimwe zuva baba Tigere nejaya ravo rokutanga vakati ngatiitei zano. Vakaenda vakandotenga mushonga wavo unonzi nechirungu tranquilizer, uye wokuti ukapfura unobaya sejekiseni wopinda mukati mechinhu chiri kuba, chinhu chechinomva chamborara choita sechafa, asi chinenge chisina, chinenge changofenda zvoga. Ivo vaifungira kuti pamwe munhu ari kuuya achiba. Nokudaro vatenga mushonga uya, vakati nhasi tinonorara, tichapedza svondo rino rose tichivarara kudanga, kudakara taona kuti chii chiri kuba mhuka dzedu, zvipfuyo zvedu. Saka nerimwe zuva varere vakanzwa zvipfuyo zvavo zvakungoti zvakuti me mu zvichitiza vakati tamubata, mbavha iya taibata. Vakamba vanyatsoti mukei, vagotanga kutarira nemumwedzi muchena kuti ndiani kweye ari kuuya kuzoba. Vakaona maiwe rino zishumba uya kuzoba mhuka kuti riende kunodya musango. Vakati he, mwana waTigere akati kudedera kugwagwadza. VaTigere vakati kana, vakanonga museve wavo wanga uine mushonga, vakamba vati ndokumva wasvika kuti pahuro paShumba dyu. Shumba akati abowa achitiza, akangotiza nhanhonhatu, ndiye pasingondongondo vaShumba wee. Mushonga uya wapinda muropa. VaTigere nemwana wavo vagoti foni runhare kufonera vanhu vanochengeta mhuka dzomusango
vanonzi vegame reserve vakati uyai kuno muchimhanya izvozvi kuno tabata zishumba kurumbidzai risati ramuka tingapere kudyiwa. Vegame reserve vakamba vati kumhanya vakananga kumusha wokwatigere vakasvikoona vashumba vangu we vakangoti rabada kana simba vakangoshama masiriro ari kungoerera vari kungorota hope ndokusvikosimudza vashumba vaya ndokumbva vaiswa muzimotikari nevanhu vegame reserve ndobva vaenda ndavo nashumba. Shumba uya ndobva azonomuka akatomuka akugara kugame reserve. Saka kubvira musi iyoyo rainiri rakaita rugare nokuti mhuka dzavo zvipfuyo zvayo zvakanga zvasisabiwa zvakare. Vose vakatenda vatigere nemwana wavo nechivindi chavakanga vaita. Uyuwo Shumba akatanga kuchengetwa zvakanakisisa ari mugame reserve achipuhwa chikafu chake chemazuva ese achidya achiguta achifara achifamba achitenderera achionawo zvaiitika mugame reserve asi akanga asisaba kumisha yevanhu. Ndopanoperera sarungano. Tatenda muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below.